Wadi. Ukubvana kupi kwe? Shamwari. Diaspora. Kumapindira ngwe kwe? Futosviko. Endo ritsotsi. Unoziva kuti uri tsotsi. So what's happening? Pana. Pada bashamwari. Sure. Kori seko nai? Jet lag. Vaneta? Jet lag. Pakashata. Saka vane zviro waitaura neni uchiziva kuti uri kuuya kuni? Surprise ka? Tamama tapindira. Kori se? Pana bandi. Zvese bo. Kwangu seko. Tingokeke ngori pana mazuva anogara pamba asati ndobasana nasi nakusena ana iri pamba. Aiwa, nombodai so nombokeyakiya shaa kwakatsva. Kusvika rino chikekiya. Uya munhu ngekuti changamu. Kaka aiwa handizvozvo nombokeyakiya. Wasikuda nita kuglowa nekuda sonya kuita madhiri neku. Kuoneka mandikina. Chapa size ndo dzatakasiyana manje. Aiwa hapana chindokupa pashamwari. Hapana chinokusira munhu ngashande. Unobva kutendera pana kugara namuchembere. Kana akaka. Aiwa hapana chindokupa chiona kandilo isoka. Una masina aka isu tunogara takadai tiri ahead unofana focus nekuvhurika musoko kuvhurika reso uno mira honi amnandigira kana bhutsu hapana zvine masina ari kutsavira chabudisa una masina apiwo ukangorowa wani kapiritsa aka unoti changamu ukangorowa wani kapiritsa unoti changamu zvese zvoita zvikuda so masina ndi kuti karuwaka unoita focused mapiritsi aya kaka ndiye kuti karuwaka unoita focus unoona ende unofunga zvakanyasa kudini andikuri kuona anoda kugara pamba munhu akangora kudzima Mogs burisei ko kaika wakabata bati usvika nguva ikwe ndasvika ari kutopinda tona chichi mauya mai makrorokwini ndeuyu ichi mauya ndekuti ukata flu uri kuti ikwe iwe amwe ndeye musoro kawandigira maame ndezveizvi mauya masi tati chingoti kana tiri kusaidi kana tiri munoziva kwendogara isu tinogara tine pressure bodom ka ni pressure saka tinota kudini iwe kagara pasa pressure iyo uri kutaura iwe ndakwanzi ndauya nemadzini ndachira kuti madzini acho nda ndo zvaungafambira izvozvo wokwirira ndege yekuya nezvinhu zvakadai izvi aiwa ndati ungakwira ndege rekuya nezvinhu zvakadai saka usina kuti notify kuti yakaming surprise yekuti igira zvinhu madangerous things akadai so ndikukusungisa andakutotaura nesaubaton no chiko mapiritsi iwe madrugs I know these things madrugs ndozvaakaita saka muri kuita zvemadrugs ngekuti unota focused chi ndakakupiwa nemunhu ndakasangana naye kwanditi mufana wangu ndikuti udai so aiwa mira iwewe ndoda kuti utreatwa ndoda kuti umbotreatwa saka akandekakupe treatment yako unofanirwa kuiwana iwewe hatitore zvinhu zvakadai inini but ndakutozvitora for evidence ndiri kutofonera polisi so iri kutokutora ende vari kuziva kwavari kukuendesa iwewe ndo vanhu vari kufanirwa kugara mwari yaba handigari newe iwewo pana zviti toisa bhegi rako no I cannot stay with you iwe noziva zvekunaahandisi kudzida ndati handisi kuda hembe dzake mutakati mwana uyu kasi mwana wenyu kanditi mwana wenyu ndosaka iwewe wanga usina kana keya kuno kuchiita zvinhu zvemanga uri kutswanya chi no man this is nonsense rubbish. I'm going to phone police. Ndakutofonera mapurisa.